TV. Kusangana zvekare kwataita paKulien TV. Muri yeZimbabwe ndauya kunochibvondora. Ukangona ndatoya kudai so chibva uziva kuti pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. So nhasi paita shura mashiripiti chaiwo. Vanhu vakutanga kutonyorwa kuitira kuti Vasabvise Mnangagwa pachigaro. This is the current situation right now in Zimbabwe. So wherever you are, kana uchiziva kuti wewe unodeedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti vaboy kane. No time to waste. Nyaya iri panapa yakadai so 17 Zimbabwean MPs from different parts of the country are currently at the Mebelin district office in Harare receiving pieces of land as a bribe not to vote against Emmerson Mnangagwa in an impeachment vote. These MPs are from both the ruling Zanupf party and the perpetuated opposition CCC. The land they are receiving is also part of the payment they were promised in exchange for supporting Mnangagwa's bid to extend his term of office to 2030. The land is being taken from Greenways in Ward 16 in Mebelin and Westgate. The allocation of the land was done by Mnangagwa's 2030 supporter and trumpet. The local government minister Daniel Garwe, media houses rush there now. They are still at Mebelin district. Manyai vakomana vachitoriko vanhu vacho izvezvi. Gore rineri kuZimbabwe kuchanakidza. I am telling you, kana manga makambonzwa kuti Mnangagwa is unstoppable. This man asisina kwekuenda akuchitsvaga. Ende chimwe chinhu chaakanotisa ndechekuziva kuti vanhu vemuZimbabwe vane nzara, vanoita zvese for money. Ende vanhu vemuZimbabwe makaward, vanotengesa struggle nefuture yevana vavo because of iye abudya akaguta. I don't think kuti nemba opposition tine mbavha dziri kumasquareda as ma opposition in Zimbabwe, ende vari kukanganisa. Greenways are strips of nature land within urban or suburbs area that are preserved for environmental and recreation purposes. They include parks, walking paths, cycling trails, or undeveloped natural corridors like waterlands or wetlands. They help manage, stop water, protect biodiversity, reduce urban heat, and provide communities with access to green space. When governments seize or allocate greenways for development, when especially the political favors, it must spark public outrage because it destroyed communal, environmental, and recreation assets. Vakutopanana pekuti iwo ukadanoitenga iwo ndiwo utengeserwa but vanongotora vototi takutopashandisa zvatiri kuda nemukomana weyo ana Daniel Garo ndo vanenge vangotora land amene takadzidza kupi. I don't know what kind of stupid is that chinjiri kuitika chocho. You know, we are sick and tired as a nation kuti tirambe tiri ngoro vanhu vekuti tinongoramba tichingoudzwa zvinhu zvakaita sezvizvi zvinenge zvichingoitika. We are so disappointed pama MPs edu ari kunzi ari kupuhwa mari because as long as uri muZimbabwe as an MP, member of parliament, wakatovoterwa nevanhu unenge utori wedu. Zvekuzoti uzotaiwa inini handina kuzovoterwa ameno tinongotaura kuti chi because on behalf of vanhu vakakuvotera avapenge vanhu ivavo zvekuti iwewo uzotanga kunotonyorwa kuti unhingirikene. Haye wakazvidi kudarwa komana kuti utange kuzotonyorwa vamwe vanhu vachita sei manje. Chii chakadaro chochi. Even self yakasukwere hiye is talking about it. Zimbabwe is a huge crime scene. Ndozi kutaura na safe yakasukwera ari kutodairira nyaya yacho iyoyi in the comment section. Komanaka taneta komana nenyika iyi, taneta komana nehunhu huri kuitwa uko. I don't know kuti inzara iri ma MP edu, ende Mnangagwa anototora that advantage. You know kuti mari yese inotenderera ndiye anenge ari muridzi wayo. He is the center of everything at the moment. Saka chero pakanzi pari kuitwa dhiri rakaita sei, iye anotomhanya kutobudisa mari. Ende mari iyo kwaari is nothing because imari yekuti munongoya muchimupa mega zvigananda zvinotoya zvitoti vanhu vacho vari kuda zvinhu zvemari kana land yacho pane kwairi kutengeswa here zvigananda zvinonototenga land zvopa vanhu because of a small piece of land zvaakutocosta kuti vanhu muzosvika ku2030 because of zvinhu zvidiki izvozvizvi. Vakomanaka pakashata yo. Umwe vari kubuda panapa. Can we ask the FBI to investigate our corrupt politician as for us to know how and where our money is? We need that money for recapitulating instead of leaving it in the hands of few. We have to stop the looting. Zimbabwe is a looting scene for sure. And there is this guy panapa kubuda panapa kuti
what do you expect? And ma 40k vakadya umanaka pakaipa hamadzadiwa pakatoipa. The funny part about Zimbabwe is that most who complain about Mnangagwa are people staying in other countries. Those in Zimbabwe are content. What will happen is ED will get what he wants. Because if you try to open a business in Zimbabwe, unotofana unge wato munhu atori ma connections ikoko kune ZANU, because iwo kazitoshaya ma connections vanoya kuita zvavanoda. Ndo imwe nyaya iripo. If you want a license yekuti urane business racho zviri straight zvakaomeswa so chimboenda unoti ndiri kudawo kuningirina ndikandingina nda kuno apply ningirikini yangu yemine, uchaona time uchapedzerwa ipapo. But kungobuda uchiti inini ndiriwe musangano, vanokubata ball pakaipa hama dzadiwa. Handisi kuda kupedza nguva panapa. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa FNB business account nekuregisterwa company wovhurwa FNB business account, gara wabata ve-education research anamukoma Owen vanokuitira iko zvinhu faster because zvinhu zvacho kwazvakutenda atori ma1 kuZimbabwe koko hazvipere mushe kutoenda situation ima1. So gara waregister company yako, gara oneka company kako paside, you never know ma opportunities ari kuvhurika ende unongoziva kuti une South African registered company, so you can go anywhere in the world because ine kakutongo recommend unowatoona kana ma contracts kumwe kwese uko handikazokuudzire zvese. But kunavo even ushanda security guard, you never know, murungu anongomuka akaramwa ati hapasina mari obva watotanga uya kucompany papo. Gara waregister, gara wabata vanamukoma Owen vane ma problems zvema bookkeeping vanokuitirai zvimwe zvese izvi munongotaurirana. Tambire kuinbox kwavo nhamba ndidzodzi dzandaisapo zvamanje mere ndisiye mukana muchinzwawo zvekutaurwa nemamwe maZimbabweans after manzwa kana muchinge mune something to say. Nhamba dzinenge dziri pascreen ndo dzamunokwanisa kusenda ma WhatsApp audios. Itai faster taura izvezvi titoisa pachannel pakatoipa vakomanaka. Hey mawana mangwanani kulendi mamuka sei kuno kwatiri tamuka zvakanaka, kuri kutonhora chete, kuri kutonhora. Regai timbopinda mumusangano timboudzana musangano unoyu. Tinotenda kuti taungana panapa ndasangana nevakomana varakasha for ED pamberi nokubatana pamberi nevarakashi for ED pamberi pasi nepfungwa dzavo, pasi nadzo, pasi nokusafunga kwavo, pasi nako. Right, varakashi, pane nyaya yatoda kuti tizivisane panapa, tizivisane vakomana. Ngatiteereresane tese, tisenzeve dzedu pamwe chete varakashi. Varakashi tinoita basa rakanaka chaizvo rokurova vanhu mukati umu. Tiri kuita basa rakanaka chaizvo isusu tiri vase varakashi. Chiti varakashi for ED, chiti pamberi ne2030. Asi pane chinhu 1 chataida kuti tange tazivisana satanyanya kupinda mugiya chairo rokuzonyatsorova vanhu nokuti pamberi ne2030. Varakashi, munozviziva here kuti pasi rino rese, kwete Zimbabwe ino yese, pasi rino rese kubva kunana Middle East kuenda kunana Australia, kuenda kuUK, kuenda kuUS, kuenda kunana United Emirates, pasi rese sezvariri. Munozviziva here kuti isu Zimbabwe tisu tega tisina mari yedu, tinorelaya nemari dzenyika dzevamwe. Zvokutoti kana mari dzevamwe tikadzishayiwa, transaction haiitike. Manga muchizviziva, pananga achizviziva here varakashi? Munozviziva here kuti Zimbabwe sezvairi tisu tega tinorelaya nezvinhu zvinobva kunyika dzevamwe zvakaita semari. Hatina mari yedu inoshanda. Varakashi, munozviziva here
vakomana tereresai, munozviziva here kuti tisu tega takakonewa kushandisa ivhu redu, tikasvika pakundoshandisa vhu revamwe kana toti tiri pamusha pedu tinenge takatsika mukati menyika yevamwe vanhu, zvakaita sekunana Uganda uko, sekunana South Africa, ndokwatoitoti kumba kwedu. Vanenge vatishanyira vaya vachida kuti tizoita mitambo navo vanenge vachitoti chamboenda kuZimbabwe asi vachienda kuSouth Africa. Munozviziva here varakashi? Mamuchizviziva here vakomana imi? Saka ngatimbogarai pasi timboona kuti totanga kuti pamberi ne2030 here, kana kutotanga kuti pamberi nevarakashi for ED here, kana totanga kuti pamberi nokuvaka, kana totanga kuti pamberi nokusimudzira nyika yedu kuti ionekerewo isashandisa mari dzekune nyika dzevamwe vanhu. Ndatenda hangu.